Tinogashira muchirongwa Ndakachekeresa Confessions. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. I hope you had a wonderful weekend. Hadi Ndakaromba kuChipinge asi pandakaita mhiko yekutanga yekuuraya amai vangu. Kiti yakadonhera muguva uye chipoko chaamai ndinochiona chakagara pamusoro peguva. Tete kuda mari yemahara kwakandiparira. Mari ndaive nayo, mabusiness ndakavhura, mashopu nechigayo kumusha kuno kwandiri, asi ndiri kungorarama hangu upenyu husina mufaro. Ini ndiri murume ane makore 36, ndairarama nekurima fodya ndichinotengesa, asi hapana chandaibuda nacho. Ndaiti ndikarima fodya paye dzimwe nguva fodya yairwa nechimvura mabwe yoparara. Ndaiti ndakuenda kunotengesa ndaizongoburitsa mabhero mashoma. Zvekuti mari yandaizowana kubhadhara zvikwereti zvemaseeds nefertilizer pamwe nevanhu vanenge vandibatsira pakurima inenge iri shoma. Ndaizosara ndisina zvekuti taizosvika pakunotengesa imwezve ndatambura nenzara chaiyo. Ndakasvika pakubatwa nepfungwa dzekunoromba ndokuenda kuChipinge kwandakanotenga chikwambo. Ndakanzi kuti ndibudirire ndaifanira kuuraya mutorwa ari mumusha anova mai vangu. Zvakambondirwadza asi ndakazongofungawo kuti amai vangu vakanga vakura, even pamakore aMwari chaiwo vava vasara nemashoma. Chero zvangu ndisingazivi kuti mangani, ndizvo zvakazoita kuti ndingovaita chibayiro. Vanhu vemumhuri havana chavakafungira pamusaka pekukura kwavo, vakangotiwo inguva yaMwari. Ndakati ndapiwa chikwambo ichi, ndakati ndasvika kumba chakachinja kuita chinhu chine fesi yemunhu asi kuzasi chine makumbo 4 pamwe nemuswe. Chimiro chacho chaive chemhuka asi chine fesi yechirume. Chaiva nemuviri weganda remunhu chichitsvedzerera. Ndakambotya asi chiri friendly kwandiri, hachitauri hacho asi chinosekerera. Amai vangu ndaigara navo pamusha pamwe nemhuri yangu. Pamusha pandipo pandakangokurira. Amai vainge vagara vaine BP. Ndakavapfuudza mambakwedza, ndakavarovesa nechikwambo changu. Chikwambo ichi chakatendera pamutumbi wamai katatu chichifarira ropa pamwe nenyama. Takazoshedza hama dzekuamai dzikauya. Musi watakaviga amai pakaitika chishamiso. Kiti yakangodonha muguva raamai from nowhere. Vamwe vakati amai vainge vakabata-bata, vamwe vakati maybe vaiva vari muroi. Asi pakadzika ndakava nokutya nekuti amai vangu munhu akanga akarurama. Gwara amai vangu rakatomboita time risina kufushirwa. Kiti irimo dzama rakwadanwa muprofita akati aisa dake kunongedzera aivauraya amai nekuti vainge vafa neshungu. Akati kiti iyi haina zvainoreva, amai kuda kuudza vanhu kuti vane shungu. Takanzi vanapfuga mai pamwe neveukama mureurure paguva. Panguva iyi ndakabva ndamanya ndikaisira n'anga yangu message. Akabva anditi nokora ivhu repamba penyu uise pasi perurimi, haubatwe kana kufungidzira. Asi yakatoti handisati ndambosangana nedambudziko rakadai kune vese vandinoshandira. Yakati ndaona hondo kumberi, rudzi rwaamai vako, vadzimi vavo vakasimba, asi zvanhasi uchabudirira. Takati tapfugama, muprofita akaisa tsvimbo yake pamusoro pedu. Tese taive takapfugama asi akashayiwa kupomera mhosva iyi. Guva rakazofushirwa. Vanhu hapana akazomboda kumira pambapa pamusaka pechitiko ichi. Vanhu vakaparara. Akati ave mausiku, ndakati ndakarara, ndakaona amai vachiuya pandiri vakapfeka nhumbi dzavainge vavigwa nadzo vachindibvunza kuti ko wandiurayirei. Tichimuka ndakava nekutya, ndikaudza n'anga ikati ichagadzirisa mushonga wekuti mai vasandimukira. Taenda kuguva pakaonekwa tsoka yemhuka yaive yatsika pamusoro peguva. Aziva kuti chikwambo changu. Pakuparara kwakaita vanhu, ndakazopinda mubedroom ndikaona mune changani bag rakanga rine mari asi pamusoro paive nezai. Ndakafonera sekuru vakati mira kushandisa mari iyoyo asi tora zai unopwanyira paguva ramai vako. Ndakati ndichienda ndisati ndasvika paguva zai rakadonha ndokupwanyika. N'anga ndaiudza yakati ichandipa mushonga zvakare wokudzikamisa mwoyo wamai vangu. Ndakazoshandisa mari after 2 days ndiko kunotenga zvinhu zvekutanga business. Ndikavhura chigayo nemashopu asi hapana aifungira nenyaya yekuti ndairima fodya. Vanhu vaingoti anosevha mari yake yefodya. Sisi vangu chanetsa amai ndovaona vakagara pamusoro peguva vachichema. Even mudzimai wangu
aivaona akasvika pakuenda kumusha kwavo nenyaya iyi. Pamusha ndasara ini nechikwambo changu. Mukadzi haana chaati ataura kune veukama hwake, akangoita seakashanya. N'anga iri kuti zvichapera, asi kubva zvashaika Amai kusvika iye zvino ndinoona chipoko chaMai chigere paguva, kungava masikati kana manheru ndinovaona. Sevanhu hatina moyo murefu kana tichita zvatiri kuita tikangoona zvisiri kubudirira, we always choose the easy way out, but sometimes that easy way out is the wrong way, it's the wrong cut. It's very unfortunate ndo zviri kuitika, saka vari kutsvaka rubatsiro. Inini I'm not going to say anything because pane vamwe vakauya vakanditi kwai ndinojaja vanhu, saka I have nothing to say about this story. Imimi ndimi muchatiudza kuti vangaita sei.